Aiwa, baba matoita zvakanaka matifonera ka. Nekuti isusu kashoma kwenda kumba kwemunhu akaregera kuburitsa mari. Magona zisengaite guys. Bozichi. Ndakanda kutombofunga kutomudzisa gwara remusangano. Anojairira manu kubva kare uyu. Right now patone whole fucking year. Pamana munhu ane mari yangu. Kana kumbotanga shunga yake kuti munhu anongopretendao neshoma yaina iyoyo. Calm down mudhara wangu. Kana matobata isusu chikwata chema debt collectors ka. Aiwa, mari inobuda fast. Tinenge tiine ka 4000 macases atakaita kubva patakabva kuAustralia ka. And hatina kana 1 patati tafela. You see? Makabva kuAustralia? Yeah, mudhara wangu. We are lawyers from Australia ka. Saka takatuya kuno kuAfrica ka kunogadzirisa zvinhu zvinonetsa muAfrica munomu. Especially kanyaya dzevanhu vasikade kudzosera zvikwereti. Mudhara ungada kuti mari ibude forward you zvekudaro. Apa mandirasa baba. Forward ndokuita sei? Nemfanei. Asa mudzidzo chirungu kwenyika kuAustralia ka. Sha, kana chitika forward nyuka. Ndenge nchira kuti ndakubhadhara mari yako zvakanaka pasina kana chinetsana. Manje apo ka tikangosvika ka ndoda timubudise mupinyu mebata. Then munhu chitongo muti bhagu obva mari yedu ipere. Aiwa baba. Isu hatishandise violence pakuita zvinhu zveduka. Munhu tinomisa mukona ka zvekuti anoshaya kana pekubuda napo. Tinomubvunzurudza zvekuti asingade achida anongoguma abhadhara mari iyoyoyo. Mati, how far does this Gunvoster stay? Takutosvika wangu. Handikuona those 2 little boys who are loitering there. Tikangopfuura chete ipapo ka first left tenika unobva watoona his fucking house. Muite bhagu ndokuda mari yangu. Don't worry kana mudhara. Ndinosota musatye. And you don't have to pay anything ka. Isusu tinongofilma zvinhu zvacho katichisa pachannel yedu. Ndokutowanawo kwatinoita mari isusu. Technology mudhara. Takatobvawo nazvo kuAustralia uku ka uku. Zvanga zvisiko izvi kuno kuAfrica ka. Hamusi maonyanya kuzifonera mukuru. Apa kapa ngatimire mari change yabuda mabata. Then tozongodara zvakawanda. Makasimba chero varume. Gawe, mbani kuwaya nawo paumba pangu awo. Zvawanhu pano ndozvidaba inini unozviziva wani. Makadi zvenyu baba. Ini ndinonzi Rege ka from debt collectors. Tauya pano nababa ava kati nechirongwa chatiri kuita. Baba ava vari kuti ivo mune mari yavo yamava negore rese musati mavadzorera. Is that true? Ya, icho chokwadi manduwe. Ndino mari yababa vamakawe ndisandawapa baba. Kone manduwe, makundigirawo wakadaiwa futi. Mbanani ke wawa. Chinge kundakati mari ndokupa iwani. Samutoko, I don't want to fucking talk to you anditika. Mr. Reg, ndokumbira wakamutara nemukomana uyu. Okay, everyone let's calm down. Right. Imi baba, imari yamakatora kune murume uyu. Ya, wakuru, ndikangoti ndakatora $3,000. Aikaka. Imari yakawanda stereki ka iyo. Maida kuiitise nei baba? Chinge kundakamunyepa ndigawe. Ndino project yangu ndaida kuita kumusha kwa Mutoko uko. Ndaida kurima mapuno no fine beans. But still. Time yafamba ka iyi baba. Sandizvo here kuti pagore munofanira kunge makatorima madomasi akawanda zvekuti munotosvika pakudzorera 3000 iyoyoyo. So ndiudzewo baba, semusati mapa baba ava mari yavo. Tetekerai ndikunyepe munhu waMwari. Mari yavo baba makawe ndaitoda kuwapa, asi manje ndakasangana nomadzonzoni. Zvakaitika ndakanorima mapuno yangu zvakanaka kumusha uko. Kwakuti yakunoibva vapindiwa nombudzi 35 dzokwamukanda, akabva ajiwa ese. Apa baba makutaura off topic manje. Whichever zvakaitika ka, imimi makapromisa kuti muchadzosera baba ava mari yavo rini. Ndo nyaya yatiri kuda kunzwa iyoyoyo. Okay. Ya, ndikukuzwa manduwe. Kundoti gawe yabva itopwita, abva manya kodedza vanhu vazhinji. Mati munozani mimi? No baba. Izvozvo hazvina kana basa. Tati mari yemurume uyu munoidzosa rini yese yakakwana iri $3,000. Ya, ipapo ndipo pandiri kuti kamu ndinenge ndakita plani ndomba mari yache. Mazuva ndiri koronyera mumusika umu. Tiswayo kuti kana uchitengesa mapuno yako tinosvika tokuti bhokisi rese $3. Isi tobva tatitengesa no $8 iworipo. Tobvisa $3 yako tokupa. Ende unoramba baba. Okay, that is a good thing. Muri kutoita mari neugunvoster ka. Saka kureva kuti mari yababa avakava hamungamboishaya. So, Mati, vari kuda kamari yavo baba. Ya, okay, mira tione. Okay, zvatineta akiita kamanduwe. Ndenda kuwapa mari yavo kwadi kusvika yese yapera. Ndo chichocho, ye? Saka mudhara wewo hautonzwisisika. Ingawane ndati kana tasvika, let me do the talking. Okay. So muri kureva kuti munenge makubhadhara nemainstallments here? Ndizvozvo. Saka baba makawe, ndanga ndikurongoti mari yenyoka ndenda kukupa $10 mwedzi wega kusvika ndapedza chikwereti icho. 10 pamwedzi. Fucking rubbish. Mira mandi murume mukomana uyu. $10 ndoita sei nini? $10 pa 3000. Are you mad now?
Sarsnake mwanonyoka. Iwe gawe, usadondiitira pwita papaumba pangu panapa wazwa, ndokutorera mbezo mumba ndakakukazaura kazaura. Unobva pano wano mapomomo. Ndati ndoboya $10 pamwedzi. Take it or leave it. Unosvika pakuzorora. Aiwa, ndazvitadza ini. Rohwai baba, mungade kupa munhu $10 pamwedzi. It means ikapagore munomupa $100. Meaning in 10 years munenge mabhadhara $1,000. I give up on this program. I am booking the next flight ndidzokera hangu kuAustralia. Kana. Iwo Samutoko imbosvika panapa ndakumboradza gwara remusangano nditika ende nhasika uchaziva chekuti chikati zaimba kuseka iyo kunyanya machigona